Alright, ndapedza. Musoro wenyaya chete musapinde munyaya. Musoro wenyaya munongotaura zvenyu musina kuti pamusoro kana kuombera. Eni mukangobvunzwa mubvunzo ingosangana nezvamunenge muchibvunzwa zvacho. Musoro wenyaya ndokuti ndakaona zvinhu zvichiuya kumba panguva dze12 dzemanheru zvichitsvetwa pagedhi. Wazvinzwa? Hanzi ndakaona zvinhu zvichigadzikwa pamba pangu nenguva dzavataura manheru. Saka wana kuzva kuti zvakarevei ndozvavada kuziva. Ichokwadi kuti wakaenda neni? Ichokwadi. Usiku Ichokwadi. Ukapani? Ndakafona namai. Pindura mubvunzo. Ndakasiya pagedhi. Ndakasiya pagedhi. Ndozvinoitwa. Ndati ndozvinoitwa here? Handizozivi ipapo. Mukadzi uyu ndiye wako? Chokwadi. Pane nzira handitambozvitaura murume kuti kana munhu usade mukadzi unotsvaga matare, kana usade murume unotsvaga matare. Kana waendesa usiku ukasangana neni ndanwa kachazo tichiona nichigadzika nichibva nekwandirobva kutotadza kukurwisa here? Otherwise wakatenda nemumwe monya waitotemba wawakatobhadhara. Zviri pamutemo here izvozvo? Wakazviitirei? Pakuri kugumbuka. Zvinokugumbuka kwacho kuno kusorera nyaya dzakawanda. Vabereki vako ndevapi? Aripo. Sumukai vabereki. Varume ngatoda kutaurana chokwadi. Izvozvi mune vana vasikana imi. Muona munhu asati aziva kuti wakatadziranei, atisaziva kuti who is right who is wrong. Mungosikokandirwa mudziyo pamba, munonzwa sei? Iwe uchiita izvo wakataurira hama dzako idzi ndozvandakuita. Ndakazovataurira mushure mekunge ndabvako. Ndakazovataurira ndabvako. Wakaita shamwari dzinofurira. Zvino vabereki hakuna zvinhu zvakafanana nezvo. Da kukutaurira chokwadi. Zvisingaita hazviiti. Unotsvaga matare, muonekwa nyaya dzenyu dzovhenekwa, kana muchisiyana mosiyana, kana dziri nhumbi dzonzi musikadzoti ko nhumbi dzandodziwana sei, kana kuti wotiwo zvinhu zvandozviwana sei, zvichifamba nekutaurirana. Handiti pane vana kana zvinhu zvasvika usiku pamusoro kuti bashora pamba ipapo zvinorevei? Baba mungafanira here munhu mukwasha achikuunzira zvinhu usiku? Ungosvikokanda moona zvakaungana payati. Ngative chokwadi ndikubvunzai mivaridzi wakaita izvi. Nokuti kana zvakaitwa nemwana wenyu ndimi wakare. Handifari, asi ndinotanga ndabvunza mwana wangu musikana kuti aiwa atsatatasa nyaya. Atsatatasa nyaya kuti akatadza ndiani kana dai akamubata nechikomba. Angasvikondikandira usiku ka. Kokazonenedzerwa kuti chuma changu chashayika po unoti wakatadza. Garai zvini pasana mutererese nyaya. Wakazviitirei? Pakuri kugumbuka ni Kugumbuka. Nyaya vakaita. Vakaita sei? Vakaura. Hanzi makaita gumbo kunze kai mama. Ndezvekare but nenhau yemari dzewanu dzanga dzapo dzakuda kutsvaka zvakaitika kare, asi nenhau yekuti kana makambobuda zvenyu wakati mhengu wanditadzira chiedza madzima. Saka nenhau yekuti pakanga pane mari dzewanu dzemukambi wandaitamba tichitowakaimba tese tichitenga zvese material yeimba tichiwaka nababa ndichichengeta baba iwo asingaendi kubasa. Nenhau yemari iyi takasvika pakutengesa stand, takuda kutengesa imwe stand bvatadza kufamba zvakanaka inotengwa. Iwo waona kuti mari yaita sei yawandisa. Ndichibva kunhamo yehanzvadzi yangu wane mukando yakauya vandaudza kuti nini mari pari zvino handinoita sei. Aiwa pani pandoda tandanzwa ngozi nyaya makabisirwa kandiyatira mbotandatataura nezvayo. Munhu akakundikana mumba zvinoita kuti munoita upfambire kunze.
nyaya itori yekare mambo wangu asi ivo vakaitora kuita nyaya yakapera kare kuisa magamanyisa izvezvi asanga murume wenyu pamakabuda patikaita sei pamakabuda pamuchinoita chikomba handina kana tomborara nemunhu iyeye changamiri handina mama ngomuda chete kungofara chete but handina kana kufara sei tiudze ukatoda kudzidzawo ndofara sei kuti pfungwa dzangu dzerelieved because ndakapiwa mutoro handisina kukwanisa kuita sei aiwa toda kudzidza kudzidza kupere anokufadzai ngoti ndiwane munhu wekubuditsa zvanga zviri mupfungwa nemumwoyo zvinotadza kubuditswana natete venyu nevamwe vakadaro ndakapiwa mutoro ndaisakwanisa kuti kana ndikakunyaradze ndikasadya bota here hazvina tombenge zvasvika ipapo changamiri hazvina kunge zvasvika ipapo asi maida kunyaradzwa sei nemurume iyeye adhura kuti tesandii toda kudzidzawo inini changamiri aiwa ngatimbokatisisa ipapo munhu aitopromota business pandaitengesa zvandaitengesa munhu ainge itori customer yangu ite zvekuti hanzi inini ndakazonorara naye kana ita sei handina aiwa aikunyaradza sei ndotoda kuziva munhu aitombondikweretisa mari nchimudzosera mari yake aiwa toda pakunyaradza kuti nyarara mwanangu ba aitidaradza sei aisambondinyarara mwananga ndozvatikuti toda kubvunza kuti aikunyaradza mati pfungwa dzangu ndaida kuti ndimbonyaradzwa ndaitoda kutsvaga zano rekutoti ndikwerete mari ndikwanisa kukabva mari dzewano dzanga aramba kubhadhara munhu rapo kana mamukwereta mukatadza kuidzora izvozvo ndaizoidzosera mukakuti tinadzo dzimwe dzirikuta izvozvo ndinadzo dzemukadzi apfirwa namunina wamai yake dziri panapa vamwe akatotengesa dzimba ndaizomudzosera changamire sekuti panguva iyoyo mari pange yakudiwa handiti tanga tine hanzvadzi yanga ingafira ko zvazoita kuti mudziyo ende kumaitana sei uyu kusada kubhadhara mari dzandaimupa ndichoya nazo pamba murume uyu kubva kare achishanda ka waiti ukampa mari adzose oraiti pamba choti regai sekuti tine wana regai ndifaitire wana wangu wakwanise kuona upenyu hwaasina kuona iye uyu wakuti wampa mari nhasi munobva kupi ndinobva kwaRusaka aiwa izvi makamangana muchigarawo ndaigara kwaMolive sabhuko indiani sabhuku munetsi kuyu uyu ndio mamunetsi uyu tanga takaritenga mamunetsi uyu nzvimbo makatenga muri mese saka iye akabva atora zvinhu varongedza ndakachengeta baba gore 6 months asingashandi munhu ndindaiona kuti akatidzokere kwaari iwo kuti uzotakura wati wakamubata here nechikomba evidence ndinayo akaita zvekunzwa ari kunangwa naanaenda chimbobvunza izvonyakumazopedzisa ingika hauna kupindura mubvunzo wawabvunzwa kunzi wakamubata here nechikomba kuti uzosvika pakutakura hembe dziende ndoda ndati evidence ndinayo rakidza pamberi ngazvibude pachena ndinganoda maaudio tokupurera avaitaura nechikomba chacho ichocho alright tichitaura tichizopinda muchikomba ndikuona nge ndesingadai nyaya kuti interest ndaida kuti mubvunze vana vemubhuku mangwa but ndikuona nge parikubuda nyaya mbiri kuti pane nyaya yechikomba pane nyaya yemukando ndizvo baba ayo ndibatise pandira kutaura imimi mukutaura kwenyu amai vari kuti inyaya yekuti ndanga ndakakwereta mari yemukando baba kutaura kwavo vari kutaura kuti mafambiro amakaita ndo akazoita pakunditsamwisa kuti ndisvike pandakasvika kuti ndisvike erege ndokupe mukana mama kuti ndisvike pandakazosvika decision yandakatora nekuda kwekutsamwa ndizvozvo tiunzwisana which means kuona kwandikuita inini imimi mai muri kuti nekuda kwekuti ndakazobvunzwa mari pakaita mafailures aya saka yaitonge getaway yekuti zviri baba wachindidzinga pamba nekuda kwekuti pane maprevious aripo but baba recently vataura kuti pane zviri kutaurika zvavanazvo mufoni zvavada kuzoburitsa zvakatotaurika handiti ndopadira kuti ayo miraika nai tinzwisana mai chimbosimukai muchandi gara tsvage pamunogara tati timbonzwisana mbichana ndikuti imimi muri kuti zvoni makambofamba nzira dzisina kunaka kumashure
pane period yakakura sei kubva mambonetsana whatever nemurume nenzira dzamakafamba dzachona? Pane period yakaita sei nezvemari zvamuri kutsanangura zvemukando? Pane period yakaita sei kuti baba vazotora decision nepamakafamba napo kuti musvike pamasvika nhasi? Bozi imimi mati ichokwadi ndakambopoya handiti. Saka baba vari kuti kupoya kwamakaita ndokwazoita kuti ndiise decision yandaisa nhasi. Imimi muri kuti zvoni aiwa baba vazoisa decision nekuda kwokuti zvoni ndine zvikwereti zvandinazvo. Ani ndiko kutsanangura kwavari kuita vanhu. Saka chinyatsoti budirai imi mukataura mopa mwenguva yekutaura, motaura mopa mwenguva yekutaura. Kana pane maevidence achazobuda dare rozokumbira kuti no uyo ari kureva zvake ngaachibuditsawo zvake uyo achibuditsa zvake. Baba semunhu akakwira dare akakwira dare ndiye ndaamai amai semunhu akakwira dare titange tenzwa side renyu rachona imini kuti zvinhu zvizosvika pakuzonzi zvasiyiwa panze pegedhi. Inini izvozvo zvakutaura nehanzi kuramba nditi zvakatoitika ende handatombosvita kana zvekuti andakarara nemunhu kana ita sei ende handatomboita kana 3 weeks changamiri vandasiyana nazvo handiti chinonzo kupoya ndikuzvinzwisisa zvadaro ndaitamba mukando iye akaenda South Africa haana kana mbopfumira chikafu ndakasara nababa wake hapana kana hama yake akazoti baba ari kumba nda kudya ndichoflashira toilet hapana kana akaziva ndichindikamufonera kuti handina magezi handachii ndikaudza mwaite zvaro aifona otanga kupopota kuti uri wakumbira mari magetsi augonugara wakadare hai vana chikoro hana chakati hanzvadzi yangu iri panze apo ndiwo izosvika pakutenga bhuku dzanadzo chikoro chakati handina opopota aipopota kubva October last year anga kugara pamba ndichipa mari ona chandaenda mukando mari iyi ndatora kumukando ngatite chakati pamba otambira kana kumabhero zvaramba ndomupa mari onovhura mabhero pamba chimari yacho handidzosere ndichimubatsira tichibatsirana nemunhu uyu then tasvika pakuti haana kana nguva ona basa munhu haana nguva ona basa mwedzi unoendaona basa daiso ndopakuda kutosimudza nyaya dzekuti iye wazopoya ita sei handiti but izvo zvitoita zvoti paiso pamashura panyaya dzanzi ripo wakadii kuita sei kungobuda pachena nenhau tindabvunza mari yemukando here kuti nyaratinzo uye wati wakaendesa zvinhu izvo ihasha dzakanzi dzakubata ezvino dzapera unoti kudii nezvinhu zvakaendesa izvo zvichiro dzapera kudai handikwanisi kugara namai ava zvine zvikonzero neunhu hwavo akusi kwekutanga ava mai vacho ava nana Gulesi vakasiwa vasina kutouya kunoko vakambouya kumashuroko vachikumbira futi ruregerero aita futi same story dzipi idzodzidzi vakauya mai ava vakauya kumba kwangu vakakumbira ruregerero vakati iwewe mwana kumbira ruregerero kune murume wako akandikumbira ruregerero ndambo yavako ndambo yangu vanopesana newenyaya anonyemba nayo taurewa ndo zvacho zvakatoitika iweyo kuti ningi zvinhu zvako zvitakurwe usiku kumatudzi zviende kumuta kwana amai wanga uri kupiwa ini ndanga nenda newane kumukando kunokumbira mama mari wane mukando mwacho atori munomu ndaenda kunoti ndikumbire mama mari ndikwanise kupa vanhu mari yani because iye angaramba dzenguva makaenda kumango takaenda kuma4 tikasvika uko bva tatorara kubi kwamama uko because takasvika mama pachine vanhu vanga vachipa nhamo because ndo mazuva anga afa nzvadzi yangu aizviziva hana kana uyo anga atone attitude yake anga atone nguva because nyange pakafa nzvadzi yangu naDecember hana kana kuya nhamo kana kuyazobata maoko akanditi enda ipapa apa futi akanditi enda unonotaura kuti handiko. Makabatwa rini pamakatanga kupoya wacho igore kutanga kwegore rinori kutanga kwegore rinori mazorambana ezvino pamaka baba Simon sorry ndaushedza nefirst name pamakabata adzimai pekutanga pachona makawana nguva yekukurukura here mukaregererana here makambogara mese here chazoita kuti nhasi musvike padanho ramasvika here chingave chii? Takatomboona nguva yekurukura ndo pakasumuka amai namai guru asipo vari 2 masista ake asipo pana haana kuuya vari 2 vakauya kumba vari vanga va 4 ava mushure mekunge ndavati chimbondorayirwa zvakanaka kupi kumba ndo paakazodzoka va 4 ari makuseniseni echikumbira ruregero mumba mangu muri kumbira murume wako ruregero wakatadza
vakandikumbira ruregero ndakati nyaya yadi yapera handiti ndo pandazomubata futi izvezvi ndabva kuSouth Africa ndepanamuti iwe munhu uyu unomuziva sei mechiita nezvei ndiri pane vanhu ndichakufonera chichi ari ndibva ndazofona haana kuzodaira foni ibva adzima foni kwabva ndanyora meseji ndikati wangu kutsamwa kwandakaita ka ndokumbirawo ka ndisvike usiri pamba papi ipapo ndokuzoenda kwavakaenda. Saka mukutaura kuti zvoni pekutanga makabata mubva maregererana zvenyu? Takaregererana. Matogara mese? Takatogara tese. Pechi2 ndopazokugumburai pauti musvike pamasvika? Ichokwadi. Ndopazonzi nedare aiwa mamusikafaniri kunge makadaro. Pachishona kana usade munhu pane matanho anotorwa kuti unosiya zvinhu panze pegedhi. Saka dare riri kukubvunzai ishava kubvunzai kuti mambo zviti manga makaita nekutsamwa. Saka izvinezvi hasha dzapera. Position yenyu yakamira sei? Ndikwanisi kugara nemunhu akadai. Haisi nyore kusiya munhu ane vana 3. Imi muri kuti mukando iri mbori mari yemukando yacho naye muri kuti murume angakurambirei mari yakafanira. Chikonzero chemukando chamuri kupapa imari 1.2 yataitogasa zvinhu pamba nayo. Ndichimugasa mapepa ekuti aende kuSouth Africa. Izo tuti mapepa ekunodriva kunze kwenyu. Ndaimubatsira kugadzira. Achabvuma. Haana chaanobvuma. Ko murume apapo pari kuti zvoni makapuya kechi2. Imi munozvidefenda muchitichi. And akakatorike kutanga kechi2 kapika rutaura. Ndakaenda kumutura gasi hombe ranga raendera kuna baba vake vanogara kurunanga. Handiti vandaenda naro kumba. Ndaenda naro kumba kunorisera ngati mama wangu ada kurishandisa handitika. Ndakudzoka kunoku. Transport ibva yandinetsa. Vanditi dzokera kwanga usadzoke pano. Vanogara kuWaterfalls. Vanditi usadzoke kuno. Vagara ikoko. Ndokudzokera kwandikaita nana mama kumba kuti anditi usadzoke kuno. Pakuita kwamuri kuita zvinhu zvenyu zvese da kuti muise chiuno. Handimuona kamwana kakakubatai mese kachiratidza ndima wabereki. Decision yamuchaisa imimi hatikutungamirire zvenyu but tinoda kuti muisewo vane vavo mundangariro. Ngatimbodzokera shure zvaka atsvaga dare pano ndamai vachiti takangoona mudziyo yapano padare versus mkwasha wavo haisi yevaviri avo. Saka amai tinoda kuti mudzokera munyatsotsanangura kuti mutsananguri chikonzero chakaita kuti mudziyo ive pamba penyu usiku hwakadaro. Vatsanangura taure zvenyama pamusoro izvo ndakati ndichibva kunhamo hapana kumbopera 2 hours ndobva ndaona mwana achiuya aina madzimai mairi. Uyu aine madzimai mairi vaitombofona ndiri kunhamo chiti ndiri panhamo imbondimirira chiti aiwa tinoda mari yedu mari yemukando. Kati achimbondimirira ndiri panhamo. Saka ndobva wazoti atokupa a day. Kati maita basa. Ndibva ndatofara ndikati apa ndichadzokera kumba ndoona kuti ndoita sei. Saka ndichingosvikawo kumba iwo wakabva watosvikawo. Saka wasvika ndobva baba wangu ari kutaura newamwe ndobva ndati ndikati chii wana madzimai. Zvikanzi taona kuti tiregedze kuuya nemwana wenyu nesituation inge iriko kupa achino kumachemere ari kuita hazviitiba. Ndikati nyaya ndei. Zvikanzi tinotamba mukuze mukando. Saka mukando yedu mari yatenge waitora zvikwereti imwe mari isati yapera imwe wachitora imwe isati yapera. Saka ndobva ndambobvunza ndikati imbori mari iri kudiwa yese pano. Zvikanzi 1.8. Tikati naichedza mari yese waiida yei ndeyei. Zvikanzi imwe yacho takaplasta imba ndakatenga simende. Zvichwa pasimende ndinogona kupora ndopane pandaitonga pandakanga ndauya kumasura. Ivo baba Simon ndobva ndotiti mama maitanya wakaplastisa imba. Ndakatotenda ndikati aiwa zvinokudzwa ndinotenda. Handiti anambobvunza nokuti zvezvisina nekuti nditone nhamodza nendinoda kuira kudini hangu kuzobatsirwa kumwe. Ndikati ndinotenda. Zvikanzi yechipiri ndeyawakazogadzirisa mapepasi. Yechitatu zvikanzi vakatora vachitenga lokuze jojo tank nemapaipi emvura nepamba yacho.
handiti saka mari idzi dzinodini dzinobereka dzichibereka zvechokwadi vakati saka taona kuti timusiye ari zvaari ukuwana pamwe anogona kuzozviuraya saka tabva tangotiregedza tidini tiuye naye. Saka ndakati ezvinezvi mari handina, tarisai ndiri kubva kunhamo. Asi ndikati saka pakaita vamwe vakati nekuti ndidzokere ndisinayo mari yangu hazvikwanisikaba, nekuti murume wangu anozosvikawo tinozosvika tichinetsana. Saka ndobva ndatokumbira rendi kumaroja, ndikati ndokumbirawo rendi nyange madhezi ingasati adini akwana. Ndikati ndine situation yandapinda haisi kuita, ndobva ndawapa. Vamwe vacho bva ndatoisira $60 mufoni. Vakandikati imwe yacho ndokumbira notwaito twada 500. Kati nokumbira ndozodini ndotsvaga ouya nayo notakabva watoya wese newana. Ndikati ndokumbirawo ndotsvaga ndodini anouya nayo. Saka bvatenda zvechokwadi ubva watodini makuseni kuma7 unofanirwa namadzimai vakabva vatoendawo zvechokwadi. Ndobva ndasara ndakuchidiniwo kuti nditsvake mari ipi, iyo mari imwe yacho yakuti pane chini 500 yengenzi iri kumbodiwa yacho. Vachitoti angete kutoita mukando wemagrosari, iye rimwe grosari ratoenda kumwe, pamwe aendesa kumba kwake, rimwe racho hatina kutozomupa, ndatobata pamari iyo. Ndikati ndezvewana. Ndikati alright, ari kuuya nayo 500. Ndokuti madzimai akotengera atoti chitatu notokati definitely mototi chitatu mari iyo idini iuye. Ndikati aiwa chitatu ndinodini ndinoita kuti iuye, anouya nayo musi wechitatu. Ndobva taswera, ndobva tarara kuma12 ndopandakaona zvinhu zvadini zvasvika 12 dzeusiku. Ndakatofonerwa nasisi wekuyo kuma12 dzeusiku idzodzo. Ndobva zvanzi baba Tanya wauya nezvinhu wazvisiya pai pagedhi. Ndobva ndabuda panze ndobva ndakabuda nasisi wake tiri 3. Zvicho takatona mota kuti yakutodini kudzika, yakutondotena kuratidza kuti ndakudodini hangu ndakudzoka. Ndikatoti ndiwo ndi baba waTanya, handina chandakagona kudini kutaura. Saka chakazoita kuti ndiuye kumishe ndisina munhu akaita munyaya, ndii baba wakatezva rwake. Saka pa12 yezishe ndakangogumidza kwaona musi watakaitira nawo nyaya. Saka pana vamwe baba wake vamunini wake waakauya nawo, iye akatawa ndi baba zvechokwadi. Ndine phone number yawo, akatombouya wabva kumusungwa akatoya akambondiona, bva ndafona nekuti wana ndoenda nawo zvinhu zvauya. Ndikati baba ndakuti ndifonere mukwasha yauya nezvinhu achingosveta apa andiona hana kana mbomisa mota, ndakabva ndaremera. Ndikati baba ndinokumbirawo mayunifomu ewana kuti vana vaende kupi kuchikoro. Baba ndinofunga kuti vakataura wese, asi baba havana kugona kuzondipindura. Haikona avo vanobva vaitogara nawo. Baba vakangonditumira vakaforwardha mameseji awaidini awaitumirana nemwana wavo. Ndo pandakaona kuti inyaya haichatangi, kirenge dzangu tiende kupi kwaishe kudaro, nekuti tikataura tese hapana kwatinodini kwatinosvika, nekuti ini chandiri kuda kuti wana waende kupi kuchikoro. Saka izvozvi wana ndinoaendesa kuchikoro ichi, ndinotobva nawo kutown, Waterfalls Park Town, ndouya nawo. Mauniform hawana nokumusha kuno kuya kumusha kwamolifi ndopaunodzidza mauniform every day. Nokuti ndakati kuti wana vasanyore kana kuti ndigare nevana vasina chavanoita, ndaitira wana utsinye. Handiti sandinotoya nawo mazuva ese, ndoswera hangu ndakagara. Anyway, toda kubvunza iwewe, handiti mudzimai wakaroora? Muchokwadi. Wakambotuma here munyaya kana tete kuti kana kuenda kunana tete vachi kunotaura dambudziko renyu, kana kutumira shoko rokuti mwana wenyu tawe kumusha zvikonzero izvizvi pane kutakura mudziyo chete? Nokuti mutakuro wakaita mudziyo kazhinji, kana takatarisa neruzivo rwatinarwo, runowanzaita kwane mumwe munhu ane girlfriend kusaiti, hakuita sari kupushwa. Handina anatete wandoziva, ndoziva namai guru ndovandinotaura navo. Wakamboendere kwavari usati watakura zvinhu?
handina kumbobvira naenda iwe ukaona here kuti kutakura zvinhu chinesa unenge wasolva nyaya solva nyaya here ndo masolvera ndakakwanisa kuona seanondiitira izvo kana kwaita sari right here panguva iyoyo aiva right nehasha handati zvino kana kwatarisa pari zvino so far ari right futi pari zvino atori right asolva chii ndokuti mimi ndokuuya kwataita wadi kutakura neimba yese yaiswa mukando ichipendisa wadi kutakura izvi zvemukando izvi ndoda kupapindura pani ipapo ini ndaizvishandira ndichiita zvemabhero angu nevandaita nawo zvemabhero vari muno handina mboona pandakapiwa mari namai echinzi hanzi yemukando ndakabva kusouth ndakatanga kunetsana naye kuti iwe muri kuita mapati enyu muri 18 wakatanga rini zvokuita mapati ndakamurambidza ndakati ini kumasowe kwandonamata akitwi zvemapati akanzi ine handiite izvozvo ndakasvika vana vakarukwa ndakati zvauri kuita zvine handiti zvese izvozvo kanzi haizvo ndezvako zvokupenga izvo ndakati its okay chimboitai pa18 vanhu umwe nomwe anenge ida kutengerwa zvaanoda ndikamuti iwo mari uri kuiwana kupi zvikandopiwa namama mari yayo irendi yeimba yangu iri kuwaterfalls every month mama vanonipa mari ndikati saka washaya here zvimwe zvokuti uitise mari iyo pano kuti uti watengera munhu chinhu che$30 kusvika panokwana vanhu 18 michitengerana kanzi hayo handisiyei ndakadaro ndinobhalansisa medzi dzangu tikukumbira vari munhu vainge havo dzimwe nyaya vanozokutaura pamusoro pevanhu vatatu vari kumberi kana ari kunzwa kuti dana ndiri kumberi ndaibvunza zvakati kune vari kumese kana vana baba vambosuka taurai imi murugwe mati ndini nhingi kana mune hama mune wamakamirira kuno here kana kuti mwangowo munhu asine nenyaya idzi mazvinzwa zvataurwa mai ava vanenge vatadza kunzwisisa pane zvataurwa asi zvataura zvinhu zvataurika ka zvinhu zvavari kutaura havana kunyatsa kunzwisisa because ini ndiri kutaura kuti handina mari yemukanda ndakawana handina ini ndandagara netengi rangu ko zvakambokana indamboka zvanzina mai takaona penda vachidi mari yakaplasta imba plasta imba ipi changamire murume anonyepa taura makatasa kwandiri unoziva zvazvinoita vamwe vanodzikama mudarika tobva chiti uyu munhu chaiwe ibenzi kana uri mukotika usaratidze ubenzi dzikama vanhu ezvozvi kuna mwanhu anga ari kusaidi kwako vanotanga kudzvamuka futi ndati mari yakapendesa pa yakabva kupi imba inopendwa yakaplastwa ikoto ani ndaishanda ini ndaishanda anopindura ndati mari yacho ndakabva nayo kubasa kwangu inini kwemimi yenye mukando yamuri kuita mukando iri kuenda kupi tangamire dzandichareva zviyazvo mai vangu cheche yakataudza kuti ndida plasteni shamwari vanhu andatamba namukando vari mumashure wanogona kusimuka wanotoziva kuti ndakanotenga tengi naye wazi mukanda munomu yakazara imwe iri kubva kwamakumbi magetsi cheche mari yemagetsi yakabadza magetsi ndini ndakatokumbira kushamwari yangu ndikaidzosera vakaramba kudzosera mari dzese vanoramba baba vanoramba izvozvo zvane mwari panext door akutochengeta kugara naye anoudza mwana wechikoro kuti tiri kutengerwa chikafu nadhedhi wenyu dhedhi wako anotogara neni everyday tikudya machikenini foni yako ndazviona kudhara kuti ane
Hazvaigona here sevanhu vada kudzororedzwa chivanhu naishe. Inini ndinoona kunge mai chavakwirira dare inyaya yekuti mukwasha akanosiya zvinhu pagedhi. So handaizivawo ishe kuti ndonibatsirewo kana maybe ndine ndichikanganisa. Hazvaigona here kuti vaviri ava pakutadzirana kwavaita vasiro vatsvaga dare. Vatsvaga dare ndaambuya. Which means vaviri ava kugara kwavaita whatever metsi dzavaita vaita vachitowirirana mwakaenda noko mwakaenda noko vachiwirirana. So inini sekuona kwangu ndaikumbirawo kana zvichibvira kuti zvinhu zvakanosiyiwa kunze kwegedhi dai zvaibvira zvatorwa zvanodzoserwa pamusha, zvanodzoserwa pamusha pevaviri ava vombogara semagariro avaita kana vatadza kuwirirana nenyaya yemhosva dzava vakupomerana dzeupombwe dzechii vacha anenge azonyanya kuvaiwa stereki achakwira dare. Noti dare rakwirwa nhasi rakwirirwa naambuya uchikwirira mukwasha kuti zvinhu zvausiya pagedhi pemwana wangu hatisi kunzi kusati zviri kufamba sei. Uchiminzi mukurarama kwevaviri ava vaitowirira. Sandata vanhu vari kukwataurewo iwewo unotora zvinhu kwambuya zvozofamba negwara chairo riri pamutemo nokuti izvezvi kunetsana kwenyu kana kudii isusu shoko ratiri kutakura ndire munhama mwara nokuti ava vakati aiwa nyaya yapera tesita kutoti yepere vakati aiwa oda kuziva. Saka iwo nzira dzakashandisa hadzisiso dzinoshandiswa enda unotora mudziyo wedzokera pamba kana wazoramba hasha dzakanga dzakubata musuwo uchiona kuti hadzisi kupera oshandisa gwara ende ratinofungidzira chairo risikaita kuti vanhu vatemane kutsvaga matare oramba mukadzi waramba mukadzi otaura kuti orati andiramba ndine zvinhu zvangu zvakati zviri pakati zvorekodwa neanenge achinyora dare ramunoimaindapuresi kana kwachinamorana kupi zvonyorwa pasi zvinhu izvozvo iwo tauro zvako poonekwa kana imba makashandira mese munoziva mitemo yamazuva ano zvese motsanangurana mosiyana zvakanaka nekuti pane vana ukama hupere. But iye zvino amai kana vakaisa zvinhu mumba kungotya kuti zvinobiwa vari kuti nzira dzakashandisa nadzo toda kuti noti tikasashanda nemutemo isusu takura muno mukatogara chirohwa nevanhu chete asi vanhu vanotya kuti tikavarova vantu tinobatwa nemutemo. Saka mutemo ndonochengetedza vanhu vese vakachengetedza. Iwe unotora mbatya idzodzo unonzwa zvandiri kutaura ndatiri kunzwa zvandiri kutaura here otora dzoweya pamba kana kwada kusolva nyaya yako ne3 days kana ne4 days ne5 days uchiteedza machannels chaiwo chaiwo woita iwayo. vanhu vakavamusha hatisati tasvika kwese kwambuya chete isi takanangana naomondesandati vasati vasvika ikoko noti hapana watiri kudzivisa nyaya yakwirwa dare naambuya. Handiti ambuya vaita chishamisiko kuti nhumbi dzemwana wangu dzoenda pagedhi. Kurarama kwaita vaviri vairarama vachiita zvavaiti. Dai pasina kuti ambuya wakwira dare dai muchitorarama raramiro yamaita. Saka kana vasimoni vane chimhosva dzokupomera mwana wenyu vanotsvaga dare ravanokwira vochenurana pamberi pedare zvoiswa muhunyorwa kana vachidzokerana kana vachirambana vanoita dare ravo rakasiyana nerenyu. Saka zviri kunzvoni kuti nyaya yedu inyatsobuda zvakanaka vasimoni vanodzokera pavakanosiya nhumbi pai wotakura nhumbi dzodzokera musha mavo wozotangira ipapo dzokera ochitanga patsva kana dzikadzokera mumba usikane kupinda mugumbezi nowe kuti udye bota zviri kwauri kana ukada kuridya zviri kwauri hatipana nopindira. Iwo gadzisa nyaya dzako dzonyatsofamba nemutsetse asi ngazvibude mumusha maambuya zvidzokere otedza nokuti tikasafamba nemutemo hatina kwatiri kuenda vanhu vachapedza kuti pamwe kwasha vane mhasudzi akadai vanongozondikandira zvinhu ini ndiri munhu akadai so but ndinofanira kuchengetedzwa nemutemo. Mutemo iyo zvinoenda unotora zvinhu zvidzokere pamba wozotanga kufambira patsva muchishiyana kana muchidii zvinhu zvenyu muchitaurirana zvese zvichionekwa zvichirekodwa pasi nedare. Unounganidza zvinhu kuchisunga kana mune chuma chake wakachitsvaga ukachiwana netumwe tubhuku wakatiwana
takutaura muna nambo yanoti dare redu izvozvo hazvina kutombouya andimuzona ende zviri pachena kuti uchaita mumwe mukadzi vakadzi kadoza vanhu vanoshereketerana isu tari right boys tinoshandisa fight vakadzi vanotamba nezvipfeko zvemukati izvi vana baba vauya vari sevabereki simukai zvakatitaura mukunzwa zvatiri kutaura vana baba tikuti tiitewo zvinhu zvakanaka zvisina manguro ngaanotora mudziyo aya mudziyo haachaita zvokuba boda iye anongoskomira weto nevamwe votakura zvinhu zvodzoserwa mbuku zvodzokerawo musi wazvinozobva kana achirambana zvinobva mukadzi ari pachiona zvinhu zvake kuti zviri kutakurwa here zviri kufamba sei varambana toedza gwara chairo chairo handiti tikunzwananaka but zvinhu ngatidzosomumba makara nekuti tikasadaro hatina kwatiri kuenda hama dzangu tikasafamba nemutemo chete hatina kwatiri kuenda wondotakura zvinhu momutaurira hama yenyu momubatsirawo ndiani wenyu uyu kana makamutarisa mwana wenyu ndiani wenyu saka nababa ndikuona mune zviso zvinotoziva zvine mazano gara zviri pasi bati unodzosera zvinhu unotorawo zvinzwa unongozomira vanotakura vodzosera mumotikari moonerana zvinhu zvazvinobva uyo anenge ari pachiona zvinhu zvake kuti zviri kubva here zvese donge matanga matsvaga matatu pana ada kutaura rekandapachi handina kungotaura kuti sevanhu vakuru kudai amai vachiona zvinhu zvachiuya mwana wavo anga atori pavari mwana haana kutaurawo here kuna amai kuti chandabvirawo uko inyaya yeyi yazokonzeresa kuti zvinhu zviuye pagedhi inyaya yekuti ndipindureshe wangu ini handina kubvunza mwana nokuti chandakaona chakatanga kuuya mukando mwana ainokuchema nekushungurudzika nemari yemukando saka indakafunga kuti pamwe mumwe munhu atadza kuona kuti ndibhadhare mari yemukando sezvo ndisingachashandi akatiregedza ndingozviendese kupi ndizviendese ikoko nokuti anobvisa ndo mafungira ndakadii andakaita ishe kuti ava ndezvemari izvi ndo zvakonzeresa zvipi zvese izvi kana ishe pandoda kupindura pekutanga ishe handina kuuya nanasisi wake kwete ndakauya nemwanakomana wangu mudiki ndiye akatotsvaga shamwari yake tauya uyo atofona ndiri panze tauya ishe nemwana yeyo akatohaya muta kubva ndauya naye kubva tasvika pamba ndokubva tataurwa nyaya yetengi iro regasi tengi iyoyi mwana uyo achiti wachitorwa wachibva kupi kwababa ndo nyaya inoziva kwete yekunzanzi ichipfambi iyo mwari ndinoramba ndiki vamukungai manzwa zvodaramo yenyuka hanzi vari kuti takatofunga tinokuhwandisa zvinhu sevanhu nyaya dzemukando muno mudzabvarisa dzimba imwe yacho ndinotoona kuti munoiziva nekundakati 1.8 sokuti izvozvo ndabhadhara 1100 chekati ava vabvunza nokuti pandandataurira ikokova hombe sedare rinenge ratongwa kuti enda munotora zvinhu zvidzokere mumba uyu muroora anenge akudzokera futi mumba handiti ndizvozvo vodzotanga zvandiri kuda kuzama kutsananga ndozvokuti uyu mwana wedu uyu ari kuti akafondera uyu muroora achiti nenyaya dziripo kuti ndikuwane uri mumba imomo nematsamwiro andakaita ndinogona kupara kupara mhosva saka ndo panaenda kuti tinzwisise kuti hatidi kuti tizotonga yaimwe futi yakakura asi manzwa here mwana wenyu ndakaita zvuti chinzwa ndikupindura ati pandakaita zviri zvinaa ndakatsamwa ndakave ndakatsamwa kuda kuti iye zvinotsamwa kwacho kwadzikira manzwiro andamuita haana kuti kwadzikira
manzwira ndamuita ari kuti ndakatsamwa ikapu kalevel ikapu ndakatsamwa ndakatsamwa ndichakatsamwa pamusoro ibaba chirega tinzwe kuno wakaisirwa mumbatya pamba pavo kuti vanodei pamusoro ibaba ini ndoda kungotaura kuti izvozvi tarisai ndinoshandisa $25 pazuva rega rega kuti vana vauye kuchikoro wari kumuka na4 kuti vandobate 8 dzepamonefu kana nyange izvozvi mukafona kumaticha vanokutaurirai zvokuti ndenditoti dai wanayo vachiita havo mari ndatotora hangu ndagara hangu nawo nokuti ndaimbogara nawo nekuti watotanga unherera hwacho unherera usati watombotanga nekuti watorwadziwa wana tingataure zvezvinhu togoita sei asi ngatitarisei wana nguva ine 5 o'clock 4 o'clock munhu mukuru unenge uri mugumbezo uchitofuka kudhonza gumbezo kuwana wari innocent vasinawo chavanosiva atimbonzwe itsitsi kana nai baba imboti ngatimbotori kuti dai ndinge ndirini kana nyange munhu auraya munhu kana munhu nyange abatwa ine chikomba nyange kuna munhu aisira poison ambuya kana tezvara wake shuwa ungabva wakandirwe wemubereki natyorofokiroko here dzeusiku dzekuti kana waroi wakuda kutanga kufamba here kana tawasati wapedza kufamba shuwa zvingaitewo dai kana nemi baba atitaure chokwadi pamberi paMwari zvinorwadza ndima simudza shoko iroro pendurai baba kunamukunda wenyu inini point yangu handisi kuti mwana akagona handiti mukunzwa but tinoda kuti tigadzise kuti patinogadzirisa nyaya iyi tisakirieta imwe nyaya nokuti mukaona handimukuona madererano vari kutoita pane isisi tiri baba wacho imi muri madzishe kudai muri kuona madererano vanoita tondotora zvinhu vanondogara sei pamusoro ebaba kana muchiti havo vanokwanisa kuti vandogarisana isusu hatina mwanangu munyarira isusu taida kuti amai zvinhu zvazvadai toita sei imi mama nekuti ndimatsvakadarika pamusoro ibaba nyaya pamusoro inodetsa mundiregerere asi ini ndendiri kuti zvinhu ngazvidzokere kupi kwazvakabva kana vana nemwana wangu wachisara nekuti vanhu vari kuurayana vari kubondana ndichariritira hangu kusvika zvikoro zvandovharwa ndichimuka nguva dzipi idzodzo handirambi nekuti newana tatowirirana mukirasi imwe chete zoto twakutoziva toti aiwa tinodai nyaya iripoka tinoda kuti vanhu kana vachishanda munyika tishande tichiteedza mutemo ana vanomataura hamuna kurasika asi toda kutsika mutemo zvinhu zvakaita zviri kunze kwemutemo saka ngazvidzokere zvigozoenda zviri pamutemo kana maona judgment yangu enda pamunogona kuenda kwachira mhora munotsanangura zvinhu zvingazvidzokere pamba unonzwa zvandiri kutaura totenda izvi zvako nemudzimai then from there zvasvika 2 days 3 days 4 days 1 tumatoko otanga kutsvaga channel chaichaiyo zvinhu zvako zvofamba zviri pamutemo nekuti pane vana kapa kana dai ukazonorora kumwe kana yakarorwa kumwe nyaya pane vana ukama upere naye vana pane vana pamwe hatosi vangu aiwa izvi zvichaenda kunana tinashe mugabezvo chokwadi akatombobuda hake handai mamunzi vachiti ndakatombobuda aiwa mwanangu zvizhinji tatichirega kuzvitsvaka zvanga wachikora mutemo chetinashe dzawabvuma dziri tati zvinhu zvodzokera uchitanga kufambisa kunhu kana vava vana hatirambe saturday ega tererai pana tinashe mugabe fanya mauri nezuro paitotongwa amai vacho vaiva vari kuSouth Africa ndopandakaona mapicha nditinobuda mupisha tichitomuona achitotaura tisindayanga akamira madhiene zvechizvikaitwa murume uyo ari kugona toda kutaura chokwadi murume uyo ari kugona nekuti tine dzimwe dzatakatombotonga munomu vaenda kumwe kunhu dzakanobuda result tine dzatototumirawo dzichibva muno
handina handimuzive zvokuti kana kudii murume webasa riye ari kurigona ukanzwa ati mwana ndewako zvechokwadi ende unonokare murume anenge akungoti bwai mukadzi iye akaramba musisi wacho akaramba mudare zvikanzi ninengu ndokugokoko akasenza zvokati aiti mugoro kunemwe mugoro mumaoko wobva ipapo unotsvaga akana riri shaviri kwedu ende muninengu anota ende sese vakanyatsoziva kuti kana iri mhepo inotipa nhumbuka ende zvoshuva vana vakabuda vari vapo zvokuti iwewo mwananguka nyaya yekuti uzotsvaga madhn hatikurambire bvozi unoda kuriitira mwana uchigutsikana kuti ndiwangu chai handitika zvinhu zvakanakana muzaini ndaprefer kuroora mukadzi ane mwana wake pana kuzopuhwa mwana mumba ndichii ndiwangu ndomuti nyashanu iye ari wakatakwa mutupo wakatakwa wadyegora aiwa zviite muchi saka isusu dare redu muno tati ena anotakura zvinhu zvidzokere kumba woziteedza machannels ndizvozvoka zvinoenda unoenda rini tokubva taenda kuti zairoro tikaona chinokuwana tinobva taziva kuti wakachengeteka unotakura rini September number 1 Huh? September tikuda date 30 September and 30 September anozotakura Ishe wangu ati 30 apanya August September ndina kwandoshanda ndina kwandoshanda akazowana akangosvika kuoya naishe ndambokupa chimiro ndakubisa chimiro ndodzi nyashanuka ndakubisa chimiro ndati usi wakawana ukatakura matakura wakaita ndiwaunoita iyo izvozvo ini ndakupa mazuva kana usina kutsvaga rako rakasunguka ndakukupa date inini ishe wangu ndopa ndiri kuti nandakondoshanda munoda kutaura baba aiwa hapana kushanda kana yomusawakaisa isa baba vatorima ndikuti mazuva ari kutaura nashetu wanzwa akanaka ndokurudzirwawo kumwana kuti nhau yake toziva kuti ane hasha nezvaari kuita asika zvinenge zvatongwa mudare ndozvatinokurudzira kuti titeedze uno kuti pakatokanganisika hatirambe pakatovhengitsika saka izvi zvaari kuti hanzi September pakure ngatingoita zvinhu zvifambe kuti kana pari panobuda maresult abude nguva iripo nokuti kwaakuti September kwakure ngaangoita kuti kana iri next week oita kunotora zvinhu wodzosa ipamba then zvinhu zvofambirwa nechannel chaiyo sekutaura kuri kuita ndizvo zvatakutesa date musondonenge date ichitichi next is nofana nguve 30 akutakura chete akudeze ivana baba ava ndaona vanhu chavana baba vanenge kusvika kwavaita munobatsiridza toda kuti musi wa 2 zvinge zvaakumba kubaba aiwa isusu ndosatati tikuda dhetika rakachengeteka rekuti imamaika anything happening nemutoponda inini mukunzwa isi turati udakabuta kuti ndikuenda musi wakati toona kuti zvinhu zvacho zvakawanda sei zvinoda rori here zvoda mota diki here moita mumwe mosaridzana imi mana baba mumwe ane wamunoenda naye nomumwe munzve chatiri kungoda chetika uyo akasara kunoku kaka zvinhu zvikazoshota uyu ndiye akazvitakura ndiye achaona kuti zvinhu izvi zvatakatora kumba zvese zviripo chakati chese chiripo akamira achiona achicheka stoko handiti zvinhu zvopinda mumotikari avambuya vanenge vakagarapo ende havana chavanoita kana kutsvaga genga kana kudii vanotosvika pamba motogara kana pachinwiwa tii achigona kunwa tii anonwa kana asingadi hazvimanikidzwi uyo haana chaanotaura kana une mhepo dzechihure kana une mhepo dzechipabvu ngadzidzime uyo otakura zvinhu semumatakura iwe
iwo uchangatongotaura nchikuti aiwaka baba waJessica ichi chaokumba ichi kuma kuchisirei uyu achiona kuti zvinhu zviso kutakura ndakazviita zvese zviri zvaendawo muso vochitsvaga mate muso kuramba nekutakura zvinhu vanenge varipo futi uyu kana uku kunenge makutoda kana mukada mupurisa wedu tikupai mupurisa wamunenge munaye uku zvichitakurwa mupurisa wedu akamira zvake zvakuenda kana ndonge vasvika pakurambana ndonge vatsvagawo dare riri neri handiti tiri kundwara saka taisa mudeadline musi wa2 mudenda rini toda kuti zuva racho unge wakachengeteka ramaisaka iroro kana ndaona tiunenge risosondoka unenge risondo kana ndakawana mari ndoenda kokashaya mari iwe zvauri kuita ka unozaisusu vanhu vapfupi pamuti nehasha ndoti kare kare kuma40 something waiti ukanzi wandionera kupi kwangu ndakuonerapo ichi waiti ndakuonera uko mufuke ana baba vako kana ndakavatarisa kuvatarisa chete vana baba vane chimiro nai mambozvonawo kana mukavatarisa vese apa zvokuti pamwe vandzimwe zvavanotokutyawo semwana womukoma zvaunotombomira ukanyatsobatana navo ka handifo kuti motikari yekuti inotakura zvinhu inoshayika mwanangu. Ndofunga semunhu anenge ari musituation pfungwa dzake dzinenge dzakawandirwa asi mutarisai muone kuti nhasi isvondo vana babawa zvoti havana chokuita asi vatirega tinoona mwana wedu enyaya yekuti mwana mukoma inini kuti ndiende England ka mwana womukoma saka handingati handina vana pamusoro chakadai ndofunga ndinongoona sekuti mwana wangu hasha dzakatowande asi ndofunga kukura kwake hatina kushaika kuti tatora zvakatotishambisa panyaya dzakaitika idzodzi asi ndakangoona kuti pamaona mambo ndiko chako takatikoshei takabvira kundozviita zvinhu pandandakumbira ndepekuti handingazivi kuna ivo mai kuti zvazvakadii kuti zvinhu zvikatorwa hazvo zvikadzoka kuti pasamukadzi wenyaya uwomboti chengetera muroora wedu apa hakusi pakuchengeta mwedzi wese uyo wochifambisa nyaya idzoke futi kuvi ndizvozvo maonero angu ndekuti zvinhu zvikadzoka isati gari kuno zvinhu zvo zvatoda kuti zviende uyu hatisati akubata nokuti matarisiro akaita uyu anotaurawo futi tatozoona kudhara vanotaura kana uyu akuita gumbo mumba uyu kunze uyu gumbo munze vanhu ivava vanoita savakadyiswa tiri kuda midziyo chete aiwa pari raiti mwanangu handiri kunzwa zvatiri kutaura asi moronga nyaya yevana pendhauni yachako zvikoro zvikuvharwa rini zvakusvika chii chamaa kutaura futi akumana hamusi mega kamuno mudare tatisu tanikoda zuva chete kuti tese tenchizvisa kuti nhasi nhingi uyaenda kunotora ino unenge uchitaura nasabhuku vako kuti takuenda kunotora zvinhu vana baba vako vachiziva vana baba vatitogara kureka kwada kuzivo zuva chaiko izvizvi dai rumwe munhu kana kwatikumbira kuti rega ndimbobuda nana baba vangu panze I think chimbobuda mutaure nekuti mungatakure rini ana baba budai mutaure nepanze tiite zvinhu zvakabatana vechifamily chese endai vari muchifamily chiendai mese kunze kwegwava chete ndavhunza kuti pavachatorwa zvinhu ava vari kutorwa here nevana kana kuti ava vari kusara aiwa izvino havangatarisani ava vari kumbosara izvino havangatarisani bhozi imi mangarira kuya kwezvinhu hamuna kumakana mwana wenyu makamunaye kare uyakati kuti ndizofisana nerega ndingoni vangaurayana asi vananguka ndoda kukutaurirai mari yechihure yakaipa ndiri mumunini wababa vangu aite zvinhu
kana kaita mwana akanohura handidyi chinhu chake. Nyaya mari yechihure yakaipa senza nemaoko ako aya. Ini ndokanochema kuti dai ndanzi ndodzokera kuma50 something pane zvandiri kuona zvokuitika muno zveupenyu hwehurumende ndotokonesa zvino handichakwanisa because kutsvaga bhutsu chairi pasi pebhutsu chipeneki pemubhedha chake ndototambura takuroka. Handikuzona kwete kuti ukaona nokuti murume waisekaseka naye tamuona munhu anowana iye haangazongokupawo chete nani ndikakupawo nderega kuwanawo mbasera yangu kana ndimi amai hausi hama yangu hausi mwana wamukoma wangu ndodawo something inonzi plowback pachirungu. Ndozvazvinoita amai ndozvazvinoita izvini vanenge vakamira votakura zvinhu zvake sokuya kwazvakaita muswa zvinobva uko kana mukada kukumbira mumwe mapurisa vedu vanenge varipo donge matanga matedza kana mukada kutsvaga dare inandishedzera vanhu kuti uyai mudare rangu ini ndinotitsvagarira munoda. Ava kungotaurira sabhuku kuti takuenda kunotora zvinhu zvezvi. Asi nyaya yechihure madzimai mapenga naMwari aiwa chihure chanyanya izvozvi hakuna 2 months kune mwedzi chete kuna akasiya imba yakanaka. Handimukona iri kuku yangu iyi yake yakapendwa ine tsangadzi panze ine zvese mvura hapanese mupendi pari kunetsa mvura kapo ine zvese asi akazvisiya nekuda kwechikombo. Ndakazviuraya wega zvoti anati zvandinonacho kana vane vanina vachatovamupa havamboturi mota bhozi vari kuzoti mwana wo ndiariro. Ana musakatizi ivakomana nozamuri wehasha tine muzukuru wedu akaita sehosi tipe dheteni wekufara hatingangoita muswatu muswatu maita ana baba muswatu ndapota nyaya yekuzoda kubva ndakutaurirai muri wemutauni kai hamungozati kunze kune madzimambo mukangoti tamuwana pano iyi muri makatsvaga dare kuno toona kuti tinosidzana papa anouya mumorisana votakura zvinhu avo chavo kungoti kwingaichi handiti mauya nacho kumakuchisire chete hakune kusiri kutukana ende hagone kutaurira vanenge nevamwe vanawo kuita kuti ingaichi unhu vakavanya chizvi vakuchikanganwa sei muswa zvinozobvoko kana varambanawo futi uyo ndianenge akuona kuti ichi changu chatakurwei izvi zvakadai zvinoita nekuti mutemo chatonga sei imwe nguva vanogona kudzokerana aiwa kutaura chete nokuti kuna vamwe anodzokerana ka wanzina nditaura iwe ndati wanzina nditaura chete mukadzi akatanga kuda kuita chihure kaagadzirike nandina kwangu futika bozi ndinoona wakadzi murutu wakadzi wanu ndine mota yangu iyeka ukangomutarisa so anakamira kamukani kokuti umise umutakuri ndakazvitaura pazere mamistress zvesho wakandine mota yangu ndinota ripo ziso rokuti mira unditakure ziso chete ndizoti magadzirwa nyika iri kuenda kupi chisainai zvimwe zvinhu tombeta muchiseka chisainai uku vanosaina uyu nemumwe wana baba amai vanosaina amai mawewo nani mumwe koma muno manje akanotraita seunotongwa panyaya dzese tine zvandakadzidziswa zvandakadzidza ndendakateerera aiwa
dai mai vati amerika inimbodzwa kuti baba vanoti kudii nema izvi tiri kutoti chirikadzi kana kuti chikadzi awandisa mazuva inodaro asi pane chandaona pane chamuchataura zvetitatozkutsvagai tingaite madouble standard vari kutaura uko ini kutaura uko asi ndikutaura ndichiti zvamaronga zvamataura mudare ndazvitambira pavanga vakuzama kuti muna september kudi ndenge ndiri kuti aiwa aiwa chenge kudzokorora hamusina uremu hwakanyanya chigara ini pasi mari yekuzvitakura vachizviendesa kwavambovana kupi yavangazotinasi mamuziwa naadzimai uyamiseni apa muri dare musaite kondireni ndere kunodzosa zvinhu kumusha kana kuzotsvaga mamwe makasununguka kutsvaga mamwe ini nderongoti zvinhu zvidzoke then you start afresh baba tipewo chitupa chedu muchisainiwo chetapo nokuti ndina tobvunza kuti hamuna wamaena yeye uyamisaini baba mubaba wako chimwe chandinokumbira saishe wenyu kana tasvika kugedhi uku hapana zvatinobvunzana zvatabvunzana zvatakurukura ndozvino unozonzwa mwakurovana kunzoko tinokuregerai murovana mukarovana muri muno ipusaini vanokuisai simbi dziri muno simbi mukarovana makurobhiko tongokudainidzira vari kumudhuri